Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu content, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content yakachena, content iri healthy, yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muswara nhasi. So if it's your first time here, dzanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Panapa ndauya nenyaya hombe. Ndine mubvunzo yandinayo panapa yandoda kuti ndinzwisise tisati taona video iri, tozopinda muvideo tozotaura zvizere panyaya iyi. Handiti zvakanaka here kuloka patina yako? Kana zvakanaka, zvakanakirei? Kana zvakashata, zvakaipirei? Ndomubvunzo iripo panapa. Ko kana zvasvika pakuti takuda kulokana, panenge pachiri nerudo here kana kuti panenge pasisina? Pakashata ndika. Saka tisati tapinda munyaya yedu iyi, ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuita sei, yauda kuripota, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika kana uine contribution that you want to contribute towards nyaya dzatinoya nadzo panapa or topics that we are discussing here, use the same number again. Handitika. Right, let's not forget all in one herbal medicine. Gwenzi ranetsa, gwenzi ratofana kugara tinaro mumba, gwenzi riri kushanda. Handitika, fonerai number dziri apa idzi. Ukaita mudumbu, ukaita musana, ukada kucleana system, zvese riri kurova. Handitika, batai number idzo mongoti hanzi na DJ Holly tinoda kuti vachimudiginyira wegwenzi yamunova masotwa. Handitika, rega ndipinde munyaya yangu. Nyaya iri panapa yandauya nayo nyaya yaMadzibaba Masango, ende ndichida kubvunza kuti zvinobatsirei, zvine basa rei, pachiri nerudo here kuti vanhu vazosvika pakuita sei, pakulokana. Uye hanzi vanhu vakaita sana Madzibaba Ishmael vanofanira kuita sei, vanofanirwa kulokwa. Vanhu ivava vanofanirwa kulokwa. Saka rega tinzwa Madzibaba Masango aita sei vachitaura. Handitika, ndangotora this small clip painterview yavakaita nani namukoma Zigo. Saka kana muda kuzoona the full video, endai zvenyu paZigo TV munozvionera ikoko. Handitika, saka rega tijambire muclip tinzwe kuti Madzibaba vari kuti chii, zviri kufamba sei. Kuzonyaradza vanotambudzika. Okay. Kuzosunungura ndase vanotambudzika. Saka matakatumwa tiri kuri kuti pane wechokwadi, pane wefeki, varipo ipapo. Saka zvonzi regai zviono savi zvitese zvikurirane. Chichazoona pakuita sei, pakukohwa. Kureva kuti sora, zviyo, zvimiti zvakurirana asi pamusi unodamburwa, ndoona kuti zviyo zvazviyo. Saka tikwanisa kuchechana panyika panapa. Saka kana kuti ndiwo Mwari, kureva kuti kutenda kwawo iwo ndokwawo kuti ndio Mwari vakagadzana pachimwari pachavo. Handitika. Yes, isusu tiri kuti isusu zvakafanana namukoma Zigo nenyaya yekunamata. Ndanzoita nyaya dzekuti tikuzoti kuiswa nanhengi. Isusu kana chinamata tonamata tiri pasi pehurumende inotonga. Okay. Ndinamata tiri pairi. Murambidzana kuenda kuchikoro. Atirambidzana kuenda kuchikoro. Atirambidze vana kuti musazoita zvakati. Aiwa, vana vaenda kuchikoro. Vana vanodzidzisa vabva kuchikoro, odzidzira basa rakaita sei, rakadzidzisa kuchikoro. Chira chino kuchikoro ida kumudzidzisa makaniki unogona kumudzidzisa. Chira chino kupi kuchikoro. Yes. Saka kureva kuti yes, handiti kwete kuti hanzi ndakuti vana vese ndingatovaunganidza panapa rugare panapa. Ndakutotira vana vangu vese panapa kureva kuti hazvibude. Handitika. Like ndoona uzati pana vamwe vana vaduku chaunoona zera 14 years achirorwa achisi right. Handitika. Yes. Isu kuzati munhu ngarorwa asvika zera rani rokurorwa. Kwati kana akabata pamiri anokwanisa kusununguka zvakaita sei zvakanaka. Anomapona. Saka mukoma Zigo nyaya idzodzoka ivo varume vakadaro vandaiswa key.
wanaiswa lokureri kumaziko Ndio yandiri kuonera. Right, muruzinzwirawo zviri kutaurwa panapa hanzi varume vakadaro, varume vakaita sana Madzibaba Ishmaeri vanoda kuiswa loko, vanoda kuiswa key. Nyaya yanga vachitaura iyo kumashure yanga iri nyaya yaMadzibaba Madzibaba Ishmaeri. But inini pane nyaya yangu aku kweso kwakuna basa. Pane nyaya yangu ndepekuti iwewe nepartner yako zvakanaka here kuti mulokane, uyezve zvinombofamba sei kana masvika pakuti maakulokana. Ndo patoda kunzwa manje Madzibaba Ishmaeri vachita sei vachitaura apa nditika. But kana makusvika pakulokana zvichiri zverudo here kana kuti kwango kuitisana kana kuti hapasisina rudo. Ndo zvandoda kubvunza panapa patakuchienda kumberi kuti tionesana kuti zvichiri nerudo mukati here kana tasvika panguva yekuita sei yekulokana iyi. Handiti regedza tifambe tinzwe kuti haufa kuti zvinombonyatsofamba sei. pane mahombe acho kumaziko iri unyatsoonekera pavidhio Kiga. idzi mari mese mune makizi arimo asi ngoti aya makii ndobvunzwa bate batai zvenyu unobata kobva kii aiwa batai yawo kii they don't zoom right asi ari kuoneka. Alright, pakii apa zviri kufamba sei? idzi kids ndineno yanoti lock sender yekuti murume akatiza mumba achisiya mudzimai sure vachinge vakawanana uzonzi hey vana havaloke tokulokai makasvika pakunita timalokwa imi neta iwo makiza ngodzwa kuti arogara papi tine secret yangu yerumu yangu yekuti ndingangokuisa imo muchete zvakwana. Tinokurudzira kutoloka kuti murume adzoke mupi mumba kwaanoenda kunze kwa hakuna chinoshanda kana vachinge vakawanana. Yes, mukadzi akatizawo mumba akaenda kwaanoenda. Tinokurudzira kuroka kuti mudzimai adzoke panzvimbo. 2 tine panapa tine makapoza angoti ndikavhura munozona mazita evanhu mukati tine makapoza ndika umbari pakona pamuri papo iyoyo hombe unoona kuitenesa mune makizi arimo ipapo umufuti mune makizi arimo noumwe anditika nanga kuno pari kuoneka mune makizi arimo saka kureva kuti mese imo makizi iyayo ane mazita achiyande mune makapozi kuno murume nomukadzi anouya panapa chinolokana nditika vawirirana kuti aiwe ndinodhiraivha denda kunze kwenyika ndodhiraivha magonyeti saka aya ndiye vanhu right. Pane zvataurwa naMadzibaba apa hanzi kune macouples anotouya ari macouples awirirana kuti murume anosvika pakuti aiwa hama mwana ndikusangana nemiedzo yakakura pandiri kudhiraivha magonyeti apa ndichienda kunze kwenyika vobva vaenda vonolokana hapana chinoitika. Amen. Munozoonawo sei? Muneonawo sei nyaya iyi? But zviri zverudo here chiko iweakness here chii chiri kumbonyatsoitika. Siya comment section unyatsondodza kuti zviri kufamba sei. Regedza tinzwe Madzibaba wapedze kutsanangura tione kuti aufa zviri kuenda nekupa. Anokwanisa kumaisa mazita boss iri apa pa but it's central lock yese zvafana iri apa anditeka inojira ready ine zvainomiririra iyo muzapena mwana ndanharo kuti inini kandirambe chimanikidzira chite mukadzi womunhu anditeka zvitona nako kutanga kutobreeda zvitori right. Yes, zvino zvitori right. Kana kuti utoona kutetseka panapa kusvika kuma 8 mutanga kutodza tichichipitika anditeka zvakanaka. Saka mbona kune vamwe vanoda kuzvita ndururani vada kuzvita vakanyanya vakashata baba vakashata vada kuzvita nhubu uda kupfimba mukadzi wemunhu uda kuzvimanikidza pamukadzi wemunhu mawana handiti but iye mukadzi wemunhu anombonyengerweiko vakadzi vasikana vakazara kunze uko masingle mother akazara kunze uko ameno tunenguva kutsvage chiya handitika but ndozviri kutaurwa naMadzibaba kuti pune vamwe nhubu dzoda kuzozvimanikidzira pamukadzi wemunhu handitika unogona kuzongotanga kuita sei kubleeda pakashata rekatinzwa Madzibaba wachipedzisa kuti aufa after effects aiwa no is makids handiteka usati chikura muchivanhu kune vanochirukawo nenyaya yekey saka zvinhu zvakasiyana. Key iyi inochengetedza rudo chitinowanana hapana anofa kana one wenyu pautu wenyu akafa ndotonzi inoriraika noti ka kuno kuchereva mutorati akafa due to natural causes tomboti isusu munhu atofa zvechokwadi murume afa
mukadzi asara ndotonza uno kuinotorira kuti ka yobe yaninoka nditeka tine mafuta ngomazigwa nditeka antinoshandisa zvipi izvozvo but painoti car zviri kutsikira kuti free kureva kuti mukadzi atosunungurwa pautu awa pasina chi connection yeye yato connection inofamba neropa nepautu awa inofamba pane zvatinoita toaitira ipapo kuti zviite zviite mukomazigo wakahurirwa ndipanotsama kuti kinodiwa kurwadza wacho akuite muuk ndakaloka wakawandisa zvekuti zvezvidzirikura aiwa makanaka pana umwe ndotienda panapa kuti baba oi 1000 imwe drink oi 2000 imwe drink inyaya yekuti wanano yawo yasettled hakuna munhu anochamba hakuna munhu anomanyamanya yes saka kii dzakanaka panyaya dzewanano manyasodzona Yakaipa aki tiri kudziona saka ndozvinenge zvirikuoneka ki saka isi kuti isusu mafuta ano ndiye anoshanda panyaya dzekii anditeka nomwe munhu yanenge ita murume wangu akatotiza izvozvi kana mukadzi wangu akatiza kuti adzoke so fast ndobhodhi rachiro randiteka rangachiratidza nezvaro saka kuti pane zvinhu zvinotese zvatinoita zvakati wandei zvatinoita panapa nditeka nemugoti wamukuona iri apa ine basa yainoshanda mugoti yese yamuri kuona nditeka hakuna munhu asingabiwi nemugoti ari mana panotore mumwe panobika dhirabu chaiva kuti paona hakuna munhu asingachinobika richi nemugoti mukomaziko mugoti ringeshandei pane zvatinoishandisa panapa pokuti kana ukangotsika so nekumbo rako so tiite katoibika mugoti yoyi kuti nobaba womumba kuramba uchasadza remumba kuti pana mwari manoramba kuti ana bonde nemudzimai wake mumba idi kusema vakadzi vanosemwa vai nevacho vanenge vakatotiza futi ipopa pane zvinoitika papi pamugoti ipo papo yes nyaya iri panapa mukomaziko haisi nyaya yekungoti toda kungoti tinakidzwe nekutaura handitika vazhinji vanozviziva panapa vanozviziva asi dambotora vanhu 4-5 ika vanenge vatinge taiitira so kuti vanenge vachitenda tombowa kuti bvu handiteka kana kuti pavhidhiyo rinori vari kuchallenge yes vauchallenge umwe 4-5 kuti amadzavadanza kunzvisa kuti shuwa ndizvo here vasanidza kukudza madzimba kuti madzibaba zigo chakachaya madzibaba zigo yes right mazinzwirawo megana ika madzibaba zigo pakashata but nyaya yanga ndinayo panapa ndiyo iyi saka paruda vanhu 4 kana 5 uchimbondibata ipasapo wamuri kufunga kuti ini ndoda kumboloka partner yangu ndibate namba dzangu ndodziri pasapa then toita sei toendesa namba kuna Madzibaba Masango wamboita sei vamboita mutactical wacho tinyasoona kuti zvinonyatsoshanda here zvinhu izvi kana kuti handitika aiwa iyi ndeimwewo nyaya zvayo but nyaya iripo ndeyekuti tinolokeranei panenge pachiri nerudo here zvakanaka here kana kuti zvakaipa uye kana zvakanaka zvakanakirei kana zvakaipa zvakaipirei ndo nyaya hombe iyi handitika saka siya comment section kune vanoda kuzobatawo Madzibaba Masango namba dzavo ndo idzo dziri apo idzo moenda munozvionerawo munozvionerawo mega kuti zviri kushanda here kana wagutsikana wodzoka futi panapo wotudza kuti zvinhu zvazveka zviri kushanda ndakaona zvakati nezvakati handitika so ndo nyaya yanga ndangokuigirai zvamanje kuti ndingokubvunza mubvunzo iwowu handitika kuti zvakanakirei zvakaipirei ndezverudo here kuti tisvike pakulokana handitika so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes ndiri kuti it's bye for now ngatisangane muvhidhiyo rindasei rinotera.